Changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti tezvara vanoda machorwa awo mombe nhatu mbudzi nhatu ne-US $1,500. Taura zvondiri Victor achitaura kuna Blessing. Akudirwa chorora aripo. Mukadzi wacho aripo here? Bana wenyu aripo. Ngawe. Agare pakati penyaya. Taurai tinzwe tezvara Victor. Taurai tinzwe kuti wakawanana here, wakatizisana here, wanowana here, wakumbogara wese here. Nhoroondo yamungade kupa inosimbisa dare renyu makazogara here kana kuti hamuna kugara dare rekuti akuroora. Achinogara. Chitaurai mibvunza ndakupai mutaurire dare. Takaita kuti ini ndiri kumangaya mhosva kumatare. Inyaya yekuti mukomana uyu akava pamwiri hanzvadzi yangu. Akadi? Akaitisa hanzvadzi yangu pamwiri. Obva airamba. Hanzvadzi yako anonzani? Panashe. Good. Panashe. Obva aramba hanzvadzi yangu asi achiti yanda pamwiri pacho. Saka ini nyaya yandigoni beta ndiri naye kuna mama. Wakunotibatsira. Right. Saka patoni mwana? Aiwa, asati ane mwana, ani pamwiri paPlessing. Ani pamwiri. Okay. Saka akati mwana ndani mwedzi mingani? Mwana munhu haamuri. 4 months. Ne 4 months. 4 months. Naidanana? Hongu. Iyo Blessing. Unawabereka? Wane wabereka? Wabereka. Wainani? Sina mama. Mama ndo auya hapa tinzo. Mama auya. Swededzana yo. Wakugara kure nemukadzi wayo. Asi amadu. Wakugara kure seke usamborara mugumbezi rimwe chete. Alright. Mai takupinzai munyaya iyi nekuti ndimi mubereki. Munonzani mai zita? Patuma Kaminyo. Ani? Patuma Kaminyo. Patuma Kaminyo. Right. Wanyora pa ipapo. Pasamanisi kuti maita wapinza mudare nyaya iyi kuita kuti vangu vachiona kuti zvinotaurwa nedare zvigadziriswa. Nekuti vazhinji vacho vana mai ndo vanorambanisa wana zvakare. Kuti handidi muroora uyu, ndinoda uyu. Vanochuzira wana. Right, titaurire Blessing kuti hanzi wakandipa pamiri ende wandipa pamiri auchandide. Pane 4 months. Asi mwana unomuda. Chekutanga ndida kutaura kuti pamwiri panogona pari pangu panoswerapo, asi ndechekuti wana pakatiziswa kumba kwedu takamugamuchirawo semunhu haanganzi atiziswa kumba kwedu, asi chikunze chekuti pangataka kugara tise anga asasatedzere mitemo yekumba sezvo anganzi ndiyo yekumba kwedu. Pekutanga aimbobuda achimbotaura kuti ari kuenda kwakati, asi zvakazoguma akutongobuda asasatauri. Dzimwe nguva aimbotaura kuti ari kuenda kumba kwavo, asi
wekumba kwavo wacho waitaura kuti aingouyawo zvimaminitsi obva aenda tisikazivi kuti aende. Saka inini wacho semunhu anga ane rudo nekuchengetwa munokozokomana mukukura munenge muchichengetwa. Saka handizozive kuti aibuda achiendepo uyezve aita nesei. Saka pane umwe munhu wapo wakamudziwe kutsenga itori pepo radoto chipepo chandototsenga saka bvisa kuti chimwe chichirimo saka nonga wapuwa zvingani saka akazononoka kuzouya kumba rimwe dei obva avharwa gate. Zvakanzi dzokera kwawanga uri ubva wauya nevanhu vakuru wachitsigira kuti wanga uripo. Saka akabva aitwa seizvozvozvo akabva adzokera kwaanga ari akauya nevanhu vakuru vakataura zvakataura. Takazoona next day racho I think 2 days after wabereki wacho wachiuya kumba wachikumbira mwana wavo kuti achidzoke kumba kwavo kuti agare kumba kwavo. Handizivi kuti kumba kwavo kwacho ikoko waiumudza zvekuti chii kumba kwavo. Saka inini semunhu ane rudo ndakangozogamuchira kuti wauya kunotora mwana wavo, asi rimwewo side ndenge ichititi saka iye mwana uyu kuti anzi azvapa toda kuzoziva kuti mwana wacho anenge azobudawo ndewani, because inini wacho handisiwo shuwa nezvacho zvenhumbu yake. iyo wadare ari kuti ndiri kupokana nenhumbu panga ari kumba kwedu, tsoka dzake dzanga dzisina kutsarukana. Asi iwe unoziva here kuti munhu ane pamiri anotomuka tomuka, behavior inochinja. Umwe anoita behavior yerutsoka chaiwo, kungofamba kungotendereka. Umwe oita behavior yekutaurisa, umwe mai wako anoziva zvinoitika pane munhu ane pamiri. Apo usati wati paakazobva kumba kwavo achiuya kumba kwenyu akanzidzokera nani marichi sorry mati akanzidzokera kumba kwenyu undoenda vanhu vakuru akamudaro ndiani? Akanzidzokera kwagari ndi mama, ndo wanga ari kumba. Right. Sorry dad. Pane pandiro kubvunza. Blessing ataura achiti inini ndakamugashira semunhu. Handizivi kuti ara kuti munhu akaita sei here. Ndo zvaataura kuti hanzi handina shuwa inga rabuda ono. Hanzi handina shuwa kuti pamiri ndepangu here kana kuti chii. Chepiri akataura kuti paanga ari pamba pedu anga aine shaire kufamba asingagari pasi. Ndo zviro zviri tasamaraiza. Iwe titaure kuti chii zviri kutaurwa izvo unoti chii nazvo kuti hanzi nhumbu handina chokwadi. Wakanga une vamwe vakomana here kana kuti chii? Ndanga ndisingazivi mumwe mukomana than iye yuyu. Pandakasvika pamba pavo ndakatomborara panze. Musi wandasvika ndakarara panze, uchibva wazondipinza makusini. Dziri nyaya dzekuti ndaifamba mazwi 2 andegara kutaura nevanhu ava, maswera sei, mamuka sei. Ndanga ndisina mumwe munhu wekutaura naye. Zani dzimwe nguva zvaindipa shungu yekuti ndinonoudza mai wangu kuti pane zvinhu zviri kundinetsa.
dzimweni dzenguva futi ndaibuda kubuda ndaibuda handirani but musi wati hanzi ndakabuda ndichii ndaienda kuna meya wangu paataura kuti tizive kuti waenda paataura achiti hanzi ndakazovharirwa gedhi ndezvechokwadi ndakavharirwa gedhi musi wacho ndairwarawo ndichibva ndenonotaurira meya wangu kuti mama kuno kundarwara ndaita zvekuspenda the whole day ndiri ikoko semunhu airwara semunhu aipekwa nameya wake ndozvinhu zvandakaita ndichibva ndazoenda ndichinzi enda kunotora vanhu vakuru ndakauya navanhu vakuru vacho vachibva wakataurirana musi wandazonzwi wandatorwa nameya wangu ndakaenda kuclinic ndiri kuclinic ikoko pane zvinhu zvandakaudzwa kunzi BP yako ikaramba yakakwira mwana wako anofa sikani zvakandibata ndichibva ndafamba kuenda kumba ndichinodza meya wangu kuti ndizvo zvandaudzwawo. Okay. Changamire vanhu vechikomana zvavari kunyanya kuita kana kuti tomboti varume vese vanogona kuchiva muzvi wotodanana zvakanyanya asati ati ndaita pamiri paanongoti bedzi ndaita pamiri zvabva zvatanga wakuda kutanga nyaya wakupinza nana mai wana mai waya wamwe wanobva wadairirawo zvinhu zviri kutaurwa nemwana wavo wari mwana mai wari kuziva kuti mwana wavo ane mhosva yekutora mwana wemumwe munhu asina kuroora. Isu tinotaura kuti vanhu kana vachidanana mukanga makuda zvokugara mese pabonde roora naye kana usina kuroora wanga wamukumbira kunani ndoda kurara nemwana handiti mhosva iyoyo kare. Saka ndiri kuona kuti zviri kungoitika kune zvikurukuru vana vakomana vazhinji vacho akangoti musikana akangoti pedzi ndaane pamiri yatotanga mukomana haachadi ende zvinodzoka kuti zvinouya kune vabereki. Vabereki vanotarisira kuti mwana azenge achitora mukadzi ari pamusorosoro havatarisiri kuti atore mukadzi achiri kuti atange musha wari wairi. Saka maexpectations evabereki nezviri kuitwa nemwana zvinenge zvisina kufanana. Saka mwana akangouya kumusha kumba kwamai atizira ipapo haana rugare namai like hanzi ndaingotaura mashoko mairi mangwanani marara sei zvabva zvapera hapana kusekererana hapana chii. Zvinhu izvozvo ndo zviri kudii zviri kuitika. Saka mai mune zvekutaura here nemuroora wasimuka pamusoro inosisi wakana show yakagara ndindakaperekedza panasho kuenda kune murume wake tikasvika tikapinda mumba kwemurume tikatambirwa tikasvika tikatistauyawo nemunhu wenyu ushu zvikanzi mauya nemunhu wenyu ukataunza nemukadzi wanhu wabii zvikanzi mirai bii wachawe takasvika bii asipo anga ari kubasa bii bva afonierwa bva auya zvakanzi munhu unomuziva here zvakanzi hongu ndinomuziva ane pamwiri pako here anapo asi inini handidani handidi mukadzi ndinoda chii ndinoda mwana patinogoti haudi mukadzi sei ko mwana ozodini tinozopa dini zvakanzi aiva bii atone musikana wake kudhara ndibii nditete wakataura bii atone musikana wake kudhara uyu haasi musikana kaasi wekilasi yake takati pano ndo pandiri kumusiya uyu hozi ndiye ndinoziva kuti ndechii mudzimai wake inini nditazosara zvamunosara muchita sei muchipedzerana inini ndata sei ndaenda asi pandakasiya munin'ina wangu uyu handakasiya ndikoti ndangomusiyawo asi papasina pakuita sei pakuindirana uyu angasingatauri murume wedu wainyanya kutaura ndi tete takati inini handina chandinotaura hozi inini ndiri mudiki ndatega ndiudze munhu kupi kumusha kwake pandatoenda makuseni pandaenda kuna makunhera yakadati mama ndasiya chii ndasiya munhu apati ndangomusiya sisi necho inoita sei aina kumira musha inini pandadzokerawo kweduwo kumaara kwandinogara makuseni pandati dhu ndigendimuke 6 ndichibva kumaara ndichida kumavhidhio
Pandasvika mainini ko zvakazofamba sei uyu ndakamona ari kunze kwegeti akarara pamusoro pemabhegi pake akazvifukiza ezichari ati komainini panotooneka kuti uyu zvari panze akadzoswa neapa manheru akati ndichingobuda iyo bhotero akati nkoko ndokwaari kuzodzokera ada kuenda kupi nemimba yake hamene ndofata wakazonyaro kunze kwakwachinawo zvazovhurawo gedi kuti vadzokera akati uyu vazodzoswa futi ndopapanike papasvitsa nge3 chichi hachana kuziva kozi ne ndiri kubasa kwazhinji vanzi ngadzokera runyaya kufamba ndainani panashe mamuri kupinda ndirikumba asi kwandiri kugara kusiya kwamakangwendiita sisi hakuna umbochinja ndingoradzikwa mudhaini murume anorara kwake ini ndinorara kwangu pamakangosiya ndine bhegi rangu padhaini imomo ndomandita sei ndomandiri saka ndinoita sei akati shinga munenena ndozvinoita dzimba asi munini wangu akatadza kushinga nekuti nyaya yekuti aingoradzikwa mudhaini murume achinzi kwake uyu kwake saka zvinhu zvinenge zvakaoma sikana kuti kana iwo warohwa ngonofanira kuti uindowo kumba uchisanganawo nemurume wako muchifarwa uchidinyo asi papasina kana bonde kana pasina kana chii kana wakaita bondera wakangoitira outside ndoko wakangoitira kunze uku kwokuzongoendawo yarimba saka hapana kokuti wakambosangana wakangoramba wakangogara kuti kwake saka ndokotowo zvakanoma saka chui kwandikataruro ndikandoudzawo vanhu kumba kwedu kuti ndo nyaya iripo ndo nyaya yakamira kudaro ndindakaperekedza kana chinhu chimuendesa musha kwemurume wake mambo nyaya iripo hungu kunyange yakaoma uyu akaenda kumurume wake uyu ndiye mukadzi wake zvinotaurwa nana mai nana tete zvose zvinonga zvisina basa kuti waona kutoti uya saka zvaakazodzoserwa kumba aona kutoti mangwana handina wekutaura naye zvanga zvakaoma ichokwadi mai kazhinji ndo vanofanirwa kuumbiridza mwana kana muroora kana ari mwana muduku motogadziridza ndimi kuti watouya wochitoshinga sezvinotaurwa nasisi wacho asi mamiriro azvakaita papfuma zvinotokodzera yakutondosvika kupfuma izvi zvinofanirwa kunge zvichibviswa kuti satezvara watoti taura pfuma here kana zvose mukaita sitaira dzipi mamiriro azvakaita ndopazviri blessing une mumwe musikana wanotarisira kuroora ndine umwe musikana Bangani handine one upi wacho mati upi wacho une one upi ne one musikana upi ani anonzi Wimbai anonzi Wimbai ndo wanotarisira kuroora kana unge kana zvinhu panashe wakangoraro hako naye waifunga kuti zvinoita sei pawaita bonde naye ezvo taingoita zvekufadzana ezvo mukova nemusikana asi ndisingazozivi kuti zvichazosvika sezvazviri muzuva ranhasi saka ranga riri hure rako here uine musikana wako chaiwo nekuti ndo zvinoita vanhu vanongofadzana ka rinenge riri hure kuti riri hure asi titi kana ruti harisi hure kakubva musikana wako zvimukadzi because ana Wimbai munogona kuti pamwe timurori asi kuzogarisana kwedu pamwe togona kuzonetsa kozi before tatakamborambana saka takazorambana ndo pakazounzwa kumba kwedu saka kuti trustworthy yake ndimugamuchire kuti wakamuramba nenhumbu anga asati ipapo saka nhumbu yakazoita sei marambana akazodzokorerana inini ndakazongomubvumidzwa asi ipapo hatina kuzombora tazomborara tese saka uruti nhumbu yacho 4 months manga matorambana hauna kurara naye pa4 months idzo tatorambana kare ko nhumbu ikazoonekwa iri yako iwe uchiramba nhasi mudare kana nhumbu yakazobuda iri yangu
tinozoitawo zvikwanisiro zozoita sei iwe urikuda kuti handina kurara unozoita imwe doubt yekuti ingange iri yangu sei iwe usina kumborara naye pa4 months ipapapo ndogunotadza angu kupapindiro zvakakwana asi iye mutauri aiti nhombo yakabata before kana kuti after inini ndarambana naye it's been 4 to 5 months tarambana ingagoti before after marambana ye after inogozoita sei nhombo yakazobata inini isu takatakarambezveona end December saka iye mutauro wari kuti ari kuti nhombo yakazobata February saka ini handizozivi kuti how come kuti iye ari kuti vakabata February muna December mese nhombo ikazobatwa February unoti chii? mukomana pandakamudza kuti ndane nhombo ndoko pakatanga macoincidence ese kuti anga kusada kutaura neni nange murodhi chaimo ndaiti ndikada kutaura naye anga asingadi kutaura neni ndatomudza kare kuti ndane nhombo mbakaona ndakainonogara 2 months arutaura kuti akakuudza iwe muri kutodanana kuti ndane nhumbu paakangokuudza ndopa wakabva wakanga kujamuka ipapo tatorambana kare marara message wadzari nhumbu yakaine 4 months mba kwenye akagara 2 months akagara kwenye nhumbu ine 2 months matichi akagara kwenye nhumbu ine 2 months akazosvika kumba kwedu nhombo yakutosvikawa is 1 month ozivisa kunoku ndo yazosvika 4 month ichi this month kana sinokakanisa aimbogari yazika nomusi inobata chaunewe kana iye futi pamwe anototadza futi kuziva kuti nhai pazvataita izvi ndaita iwo kuti uzotaurwa kuti ane pamiri ungoya anyatsozivisisa zvedi pamwe anenge atopotsa mwedzi kana mwedzi miviri otanga uyaziva kuti ndani zvashata saka iwo usatiitire kunge unobva wang'anga yekuziva bhible uye chimwe chinhu chakamirira uyo akagara nemwana wake asina kumbokumbira kana kuna baba wake kuna vabereki vake saka chake ndechekuroora musikanani wakaisa kuroora hakumanikidzwa hatimanikidzwa nokuti roora naye but toda kuona kuti right nhumbu sekutaura kwaari kuita kuti iye ari kutaura kuti ini ndakapedza kurara naye December nhumbu ngeye muna February hazvi mazuva anofamba nhumbu kwatotsara 5 months saka tinodhismisa dare iri tomira mwana wadi ozozvarwa kana azvarwa mwana oita ma-DNA test nenhau yekuti aramba anenge akupuhwa mutongo wakasimba nekuti aramba zvinhu zvaanodi anyepera dare 1 anenge akuripira dare raanyepera 2 ozopuhwa manje ma-damages anokodzera dzinove mombe 3 dzema-damages dare oripa mombe imwe chete yekunyepa asiwo zvakare iwewe kana uri kunyepa kuti nhumbu ngeyake imimi wana baba wacho munotora nekuti maamuchandobhadharirwa zvinhu zvisiri zvaasina kudi kunge akakanganisa munozenge maakuripira mhuri iyi nekuti toda vanhu vanotaura chokwadi
mudare so that kana riri ropa ravo wachengete ropa ravo wachizviziva kuti iropa redu. Saka tiri kudhisimisa nyaya iyi pari zvinezvi. Mwana azvarwa mouya kudare, toenda tokupai tsamba mundoitwa ma-DNA test anopuruvha kuti mwana chokwadi ndewake. pamusoro ndinobvunza kuti panguva yacho yari kutaurwa izvi handiti iye wacho anenge achimbochengetwa neni here kana kuti munochengeta mwana wenyu? kuchengeta mwana wenyu. Saka iye kurara kwaakaita naye achitesta kuti anobara here kana kuti anodini kana kuti hatizozivi, hatina basa. Iye aibvumirei kurara nemukomana asati aenda kuna kuti andororwa? ane dzoro chinhu chacho ndiani? Ndiye aibvumirei. Saka amatambudziko aanokuendesa kuvabereki, nekuti tine vanhu vanouya vachiklema kuti nhumbu ndeye murume uyu. At the end of the day anenge asiri murume iye. Saka dare takaona kuti nhau idzi dzevana, batai vana wenyu wasikana wadzidzisei kuti nekuti mitemo iri kuchinja, kuti haikona kungondorara nemurume iwe usati waroorwa, nekuti ukandodaro unopa dambudziko kuvabereki. Saka sekutaura kwandaita taakudhisimisa dare, harina kupera. Oenda ondozvara, azvara anobvisa mari yema-DNA test. Mariyo mwana akabuda asiri wake zvakare, anomudzorera mariyo yema-DNA test. Imimi momuripira mombe 3 dzamamuri kuda kudii kuripirwa nawo, munowaripira kuti takange tichida kunyangadza zita rei. Nhano uruzvinzwa here Panashi? Saka dare raakudzoka kukubvunza kuti taakupinda muchikamu ichi, titaure zveshuwa kuti uyu ndiye here murume akakuitisa mimba. Handiti. Saka yakadaro imimi ngaicheke kuti muri right. Pamusoro asi munoziva here kuti kukura kwedu kwatinoita isusu tintakasiyana siyana. So mutakurira muunherero. Ndoparobongo watungwa 2002 nemudara. Watungwa 2002 and 3 somewhere mudonera makoni 2001. Handiti indisirwa wana ndiri magedi 6-7. Saka mafomu 1 koko handisirwa wana. Handiti kana mai wangu ndochengeta vana vavo futi kusvika palevel rawana. Ndochengeta kuti muzukuru futi. Changamiro vari kuti nyaya hainopera, haitongeki kana yakadai. Uya kutaura zvaari kutaura, uya kutaura zvaari kutaura. Inomirira mwana ndiyo n'anga huru. Mwana anda kuma-DNA test, mukatopiwa zvekuita kuti mwana kana ari wa-blessing anobvisa mombe zvataona pamombe nekudare achibvisa mombe kwamuri, achibvisa mombe nezvese zvamuri kuda. Asi kana asiri wake, imimi ofuri munomubvisira futi zvipi izvozvo dzingangoita hadzo nharo. Handiti asi hakuna munhu asingazivi mwana wake, hakuna muno mudare tine nyaya dzakadaro dzauya 70% yevakadzi vari kunyema achichema pamberi apo achiti, for example, imwe
zera rako aichema apa anga aitiswa nhumbu nasekuru hanzvadzi yamai wake ndiye anga yamuitisa mwana uyo hanzvadzi yamai wake ndiye anga yamuitisa nhumbu. Wagara mumusha wakati toita sei, wakati ngaaende kui wana mai vaizviziva nababa vaisazviziva. Ma-DNA test azouya ndo paakazotaura chokwadi kuti no nhumbu ngeyasekuru. Saka hatidi kuti tipe burden kune vanhu panenge paine ngange. Nekuti uya arikutaura kuti ndakapedza kurara naye muna December, nhumbu ndeye muna February. Handiti patoita mangange ipapo. Uyu achiti aiwa inini ndakamutaurira nhumbu kuti azondiramba angodzwa kuti ndine nhumbu. Saka hatina kubvisa burden paari. Burden iri paari, ndiye achatibvisa mari yekuma-DNA test, ndiye achabhadhara mari yebhazi, ndiye achabhadhara chikafu chaanodii. Imimi mwana asunungukwa mouya toita izvozvo. Pakaonekwa kuti ichokwadi ndiye mwana ndewake airamba kudaro, tati vanobva vazobvisa nepenalty yedare. Aimuruzvidzisa mai? Ende pakaonekwa kuti nhumbu ndeyake anobva abvisa mombe 3 dzemadamages. Haarori nekuti tikamanikidza kuti enda undoroora, asi toziva kuti mwoyo wemunhu uri papfuma yake. Wanza abvisa mombe 3 idzodzo muchatomuona kuti mukadzi wangu ndinomuda, nekuti paenda mombe manje. Pitaurai. Saka munoti uri ari bhadharo. Noti uyo akararaka neuyu handiti. Mwana wenyu uri here. Ndimbatsire zvinhu zviviri. Hamuna kumhan'ara kuti maona mwana wenyu akarara neuyu. Dai iriyo yavakamhan'ara mangangada vari kutonga yeseduction. Nyaya yamakamhan'ara ndeye munhu akamitisa mwana wenyu kuti agare naye semudzimai wake yemadhamagisi ake. Saka iyoyo manje munhu kana atoone nhumbu zvanoda kutoonekwa ndeyake here, muripo wacho wakatosiyana. Weseduction inenge iri mombe imwe chete, wenhingirikini uyo dzamombe dzinotorwa namambo. Saka muri nyaya dzakasiyana dzauri kupinza. Nyaya iripo ndeyekuti panoona kuti nhumbu iyoyo ndeyake here. Kana nhumbu yosipo zvaakuna mambo kuti vanozoti aiwa zvasi wakati mengwarara nemwana wemunhu zvawakataura mudare kuti muna December, saka unofanira kubvisa chinyi mombe imwe chete. Handiti mazwisisa. Kana mwana azvonekwa kunzi haasi wanu imimiwo muchimubvisirawo zviri kutaurwa inenge yakunzi deformation. Ende isusu toitira izvozvo wazhinji tadaro kuti wanochindobvunzisa mwana wavo wonzwa kuti wairara nevarume wongani. Wabvunzisisa wakaona chokwadi hawazodzoki nemwana muzukuru wavo uya kuti aende kui, nekuti wanenge wanyepera munhu. Saka toda kuti vanhu mazuva anaya, nekuti kare kwaizonzi right enda utokumura bhurugwa, ondokumura bhurugwa ouya otorowa zvonzi hano wakadzi wekare wakanga waine tsika waine chokwadi. Asi wakadzi vana vemazuva anaya vatiri kubereka anondokukumurira bhurugwa akauya akarowa pasina chi, asi aumborara nemurume. Akarowa tese kune bhurugwa. Saka mazuva anaya hatichaiti izvozvo, taakuita tsika dzaapowo mazuva anaya. Saka toenda mouya after mwana azvarwa tokupai mwedzi 1 wekuti asimbe akwanise kuzofamba nemabhazi. Mouya tomudaidza blessing, tamudaidza iwewo kana ukaona kuti zviri kurema zviri nani kuti utaure chokwadi kuti zveshuwa mwana ndewangu. Mwana ndewako here blessing?
inini handisi pashuwa unonzo saka totora nzira iyo nguva inofamba 5 months hadzisiri kure todzoka toita dare redu ngatisimukei 10